ndajara kuti ladies and gentlemen but kana tiri kuno kumanje tongoti tokuchingamidza inhasi muna madzibaba zigo kuSouthly Park kumagetsi ngoda ndapfeka hangu ataya yangu yebasa but pane video ratandichiona vazhinji I think you've watched that video on social media revakomana 2 vanga vakazara nyuchi muviri wese ini pandakaona video naangofunga kuti Ghana Nigeria but I'm surprised kuti zvinhu zvakatoitika muZimbabwe and mwene wazvo akazvibata tambovhima kuda kutsvaga kuti ari kupi after we heard and tavawana zita ravo vanonzi madzibaba Samson kana kuti sekuru Samson. So we are going to just ask some questions tichibvunza kuti zvinombofamba sei ivo vanoita sei saka rega nditange nekutongovachingamidza right. So kuchingamidzai kazuva makadi zvenyu tiri nana mene muri sei aiwa tiri vatsvene tinofara tochengetwa matikamuchirere panapa kana kuti hamusi kufara aiwa tinokugamuchira zvisingaiti kuti kuuya kwenyu chero kune kutifadza kutoratidza kuti simba riri kuonekwa nenyika yese zvinhu zviri kuzikanwa kunzi kune kubatsirwa kuri kuitwa nyika yeZimbabwe. Alright. Muri fanori rangu munomboonawo here mavhidhiyo angu kana kuti hamundifarire ipapo manje hatigone kuti hatikufarirei kana kuti hakumake asi kuona tinoona ende tichifarirawo chaizvo zvamuri kuitira ruzhinji rweZimbabwe kuti muri kuitirawo kuti ruzhinji rweZimbabwe rwane parinokwanisa kusvika nekuti vazhinji vane matambudziko asi havazivi kuti vangabatsirike sei saka tinokufarirai nekuti isusuwo titori vanobatsira vamwe saka tinofarira vanobatsira ruzhinji rweZimbabwe kusvika pane vanobatsira ndatenda ndofunga ndo nhau saka mundu rangu inoti tinokufarirai because daima musingandifarire tabva tatopedza interview tobva taenda but rega titangire apa vhidhiyo randakaona rariya revakomana vairumwa nenyuchi vhidhiyo raya ndo vanonzi toti zvisionekwe mashura mamiracle minana zvishamiso chii chanyatsoitika baibai zvazvakaita vana vaivai vakange vabva vakange vaba ndobva kwaitawo vakauyawo mudare redu saizvozvi vakanga vationawo imomo muzvivhitivhiti zvakawanda wanda then vauya panapa ndobva vati toda kubatsirwa takabirwa ndobva ndati regai ndikubatsirei muda nzira dzipi ndibva ndavaverengera nzira dzandinadzo muno ndine nzira zhinji dzekurapa mapenzi nekugadzira vanenge vaba nekugadzirisa vanenge vabirwa then ndobva ndavashandisira nzira yenyuchi saka kuona kwamaita kuya ndakanga ndakutoenda kunoti ndinovabatsire ndabatwa ndichinzi nyuchi dzange dziri mumiri wavo vati dzamomotera miri wavo wese saka kuona kwamakaita kana kuti kuona kuri kuitwa neruzhinji rweZimbabwe nyuchi idzi dzakagadzirwa pano mukatedza nhau iyoyo munotoona kuti akadzigadzira ndini because pavhidhiyo ndiri kuona murume kana kuti ndichida kuti mukomana parega ndini murume the reason I kuti mukomana is because mupfekero wama makaita mamutita hip hop artist unonzwi wekuAmerica aiwa ndizvozvo simba rangu riri muropa handigone kuratidza ine chiso nekuti zvinhu zvindakatozvitangawo zvingori muropa mangu hazvina kuya panze saka takutoendawo kuti tiende nobuda paruzhinji rweZimbabwe ndichinonge ndichivabatsira paenda ndakutochaisa ndoemba kuti pakazoona vazhinji ndakanga ndatobva pai asi pane mamwe ari pasi pasi epa ndichitosvika ndichitora zvekare nyuchi nekuti ndedzangu nyuchi ndedzenyu nyuchi ndedzangu nyuchi ndedzangu saka vakomana vakazobatsirika vakomana vakabatsirika takazoti ivo vari pani nevavakanga vabira vakadzosera zvavanga vaba after vadzosera zvavanga vaba tikabva taita imwe nhau yekuti varipe zvekare kuti kubira kwavakaita vamwe nekufamba kwavakaita vakaripwa saka takazovabatsira. Alright, makavabatsira ndikunzwa mawedhi ekuripa chichi I think tichazonyatsosvika pamubvunzo yandaubvunza. Saka ndo chiitiko chete here chamunoziva since matanga ndanzwa muchiti kubva muri 10 years mamatotanga mabasa aya. Saka I think kuti pane zviitiko zvakati wande munoona kundiudza tushomawo muchidimbu ngoti takambodai tikambodai hamuzotsanangura in full kuti zvakafamba sei. Zviitiko tine zviitiko zvizhinji. Ndinoemba kuti ruzhinji rukatarisa nhau dzakawanda dzinogara dzichiverengwa tisingatora nemazita asi kusanganisira vazhinji iwo zvivhitivhiti nevemasocial media vane zvavanowanza kunge vachiverenga zvakafanira kuti nenhau yerunyoka rwakambonetsa
Nomboti ndakatanga zvekare nemwe nhau rukauro kunamirana ikatombofamba nhau yacho nomboti vazhinji vanoiziya masocial maplatform akawanda mukatsvaga munoiwana. Tobva ipapo ndine nhau chaiyo yakambonetsa yekuzvimba kwevanhu dumbu yakamboitika kugokwe nechichi kana makamboinzwa zvekare. Ndakaigadzira. Saka nhau mukatedza kuti baba Samson, mukatedza kuti madzibaba Samson, mungave mumasocial, mungave mupi YouTube kana masocial media, basa redu riri kuonekwa, riri kuzikanwa neruzhinji rweZimbabwe. I think panapa mato yakuzogara, saka vanhu zhinji vachaona mabasa opo, haticharamba tichingoratidza vanhu tichiona kuti haufa. Ini kana nditori dambudziko randinaro munotondibatsirawo izvozvi. Totokubatsirai ipapa nyuchi chaizedzo tototi dziuye dzimutipitere imimi vanhu vazvionere vega. nyuchi ndochikazorumwa, saka tozozviita pane mumwe munhu. But rega tichienda panapa, interview yedu is going to be short, but pane zvandoda kunzwisisa. Vamwe vanenge vachiti madzibaba Samson, vamwe vachiti sekuru Samson. Muno matiri ndiri kuona mutori nemagemens, maitawo magemens, but moita tsvimbo dzinoratidza ndedzechivanhu chichi. Hamusi makuita udj here kumixa, kugadzira mamix enyu, mukuzvifambisa sei? Zvazvinoita ndezvekuti munhu wese akaberekwa, handizvo? Saka ukatarisa vakuru vedu vaitosuma nhau, vapedza kusuma nhau vaitoti mutisvitsiro nhau idzi kuna musika vanhu. Kureva kuti Mwari akabvira kudhara kwechivanhu chakabvira kudhara chiriko. Anovenga chivanhu munhu anoroya, anovenga Mwari munhu anoroya. Vanhu vese vanhu vanoroya. Chivanhu hausi uroyi asi kubatsira nyika yevanhu, ndizvo. Saka wakatozvarwa kana iwe uchiti chivanhu chako hachichashanda kana kuti hachichatonga, zvinoreva kuti chiregera kuti une rudzi, hausina mukoma, hausina munin'ina, wakungonamata Mwari chete. Saka iye Mwari ndiye anotikudza amai nababa mazuva wedze, kureva kuti anotoziva kuti kumashure kwako kune rudzi. Saka baba Samson kuti vazoshandise makwenzi, inhau yakawanda yatakasangana nayo, yakafanana nekuti inini ndakanga ndiri kumasowe asi chivanhu chikatanga kurwisana nechinamato, zvichireva kuti ava verudzi vaitaura kuti iwo hautisiye, kuda kuti isusu tizoshandirwawo nani. Mwari yemusika wanhu akatisika zvekare achiti inini ndakakupa chipo, basa rangu unofanira kuti uriite sei? Uriite. Saka isu takasvika pakukumbirirwa, ndakasvika pakugadzira chivanhu changu kusvika panhasi kuti ndaamunhu akushandisa chivanhu. Anoda chivanhu ndomushandisa chivanhu, anoda chinamato anoshandisirwa nzira dzechinamato, asi dzese dziri nzira dzinomuponesa nenzira yaanoda. Alright, anoda chivanhu anoshandisirwa chivanhu, anoda chinamato anoshandisirwa chinamato, zvichienderana nekuti how comfortable are you with zvauri kushandisirwa nazvo, ndizvo here? Chabwino, ndizvozvo chokwadi. Ko hapana here vanozoti inini handidi kumixa kana kuti anenge asati anyatsosangana nedambudziko? Zvazvinoita baba, ukasangana nedambudziko kana pakati perodhi unoona kukotama ukazvibatsira. Ndizvozvo. Saka kana wasangana nedambudziko chero chiri padhuze newe ndo chinokubatsira. Saka ukatosvika muno vazhinji chaivo vati hatigona kudoma nemazita, nekuti chandoda kuziisa ruzhinji rweZimbabwe ndechekuti ngatisatukei chivanhu chedu, chinotibatsira. Ngatisatukei chinamato, chinotibatsira. maKristu ndaasatuke chivanhu ndachisatuke chinamato. Bozi ndikuona nge panapa chamuri kunyanya kukoshesa kuti munhu azobatsirwa, hakusi kuti chivanhu here chazoita basa kana kuti chitendero chedetse chazoita basa. Dambudziko kuti rinozosovwa here, but matambudziko ari kutosovwa here zvemachokwadi. Vanhu anenge munoona munyika mumawanda vanhu vemabhidhiri nemaskilfu handimaona, saka anenge vachitya. But so far I think nevhidhio randamboona rari kana paina anoedita anenge aine chipo, mumbongodza vanhu matambudziko amunogona kubatsira vanhu vanenge vachiona ekuti this and this and this, kana kuti muri kutongoti ese. Inge nditaure ndichiti hakuna dokta anorapa zvinhu zvese. Dokta haarape zvinhu zvese nyangwe zvikanzi wadzidza zvinengei. Iri nhau ndisati ndatsanangura matambudziko. Tokubatai ipapa. I think maybe ndimi wandatoona wekutanga anokwanisa kubvuma kuti hakuna. Vamwe vanobva vati chero chipi nechipi zvacho. Saka I think munenge makamira pachokwadi kudaro. Handigoni kuti nditi vamwe vangu ndirwisane nevamwe vanobatsira, but inini hangu ndakazvimirira.
ndinoziva kuti zvandakadzidziswa naMwari nevadzimu vangu, ndinoziva kuti hakuna dhokta anorapa zvese wechivanhu. Nesaka uchiona zvinhu zvedu isusu tinotonzi nyika ino inototaura kuti nyango kanzi uri nyanzvi zvinenge, asi mapepa ako anorapa tomada. Saka zvinoreva kuti kana uri dhokta wemweya, uri dhokta wenyama chaiyo, uri dhokta unongoshanda as a dhokta. Saka isusu zvatiri isusu ndezvekuti matambudziko ese ndichataura ndinokwanisa. Handie ndisina kutaura mamwe, ndine mamwe andogona kusiya ndokwanisa, asi mamwe hazviro ndomakwanisa chi ese matambudziko. Handirape chirwere cheshura matongo, vasingaziye amunoti edzi, handirape edzi. Koita chirwere chekuti zvakafanana nezvimwe zvirwere zvakawanda wanda zvakasikwa naMwari handikwanisi kuzvibata, asi tine zvirwere zvakafanana nezvirwere zvakaita sana kenza, ndorapa inini. Benzi kana richipenga chairo richine makore ari pasi pe10 ndokwanisa kurirapa richitoita zvakanaka. Koita matambudziko akafanana nekuti mbereko haisi kubatika, hakuna Mwari haana kumbobvira azvara munhu achinzi azvari, Mwari haanawo akashora, nyangwe chirema nyangwe ani. Saka matambudziko ese iyayo ndinokwanisa kubatsira kuti munhu abate mwana kana achinzi abate mwana. Izvo hazvina kuti makore akawanda sei. Koita nhau yemukati medare rino, yandinowanza kubata, vakadzi vanowanza gumbomba gumbo panze. Iva munobata. Yo tobata baba. Vananga danyanyonzwa mabatiro usually. Not kuti munomubata sei, but ndati zvekuti unoti munhu anowanzo it's either unongobatwa kuti zvibude pachena, kosira zvekuti munhu anozosafa ma-consequence. Zvese tinoita kusanganisira nekunge umwe totobatira pachena. Kune mumwe atoda kutozoona pachena. Tobata pachena. Atarisa kune nyaya yakaitika kuna nabudiriro, imwe yainzi kuna nagombiro kuyataigadzira. Vanhu vakadzitedzera vanodziona nhau idzodzo. Titori nerukawu chero kutoti munhu chiandonamira kusvikirwa aripo chero pamba. Iro hangu ndinowanza kurigadzirira masoja nemanzi machi madrive emagonyeti. Koza aiwo vanogara musango. Saka vanotya. Saka hayo tinobata baba. Kozoita zvekuti ayawo kutaura kuti pachimutauro chenyu munoti kusafa consequence. Kureva kuti tinogadzira zvinhu zvinorwadza zvekare. Unokwanisa kuzouya wega uchitaura kuti baba Azig ndakambosangana nemudzimai wenyu, saka ndokumbirawo kuti kana mune kwamakaenda ndibatsirike, ndinokwanisa hangu kuripa. Nekuti mushonga wekusunungura mhiko, ngozi, mushonga wengozi kuiripa, kwete kubata bhaibheri kana kupfeka gemenzi. Mushonga wengozi kubhadhara kuiripa ngozi. Saka tototi ripa kana watadza tozokusunungura. Kozeta I think ndinenge ndakupedza. After question ndazobvunza hangu mumwe mubvunzo maturo hangu usina basa. Kuvamwe I think tamboshanda. Tashanda tikashanda. Pamwe tine munyama, pamwe tine ameno, but zviri kuramba. Zvazvinoita kazhinji ukashanda zviri paviri. Zvandambotaura kuti usatuke vadzimu wako. Zvinogona kuita kuti utoshanda uchitambudzika. Kozoita nhau yekutoti une jambwa nemunyama chero. Mhepo dzewakaipa chaidzo. Saka izvozvo tinototanga tatarisa mudare. Saka tichitanga kupinda matare, totanga tatotarisa kuti ichi chake ichi chivanhu here. Kana chine zvekuita nechivanhu totokwanisa kumuudza kuti gadzirisa chivanhu chako. Kumbira regiropa wakawatukira ende uchipedza kudaro ndonanzva kuchifamba zvakanaka. Saka tobva ipapo toenda panhau yekuti kana dziri mhepo tinotongodzirwisa, totongokubvisa jambwa nemunyama, wotanga kutorarama zvakanaka. Saka haiwa haisi dambudziko, inyaya diki diki kwatiri. Ndafuratira nemi. Muimbi wamunofarira muZimbabwe ndeupi? Vaimbi vandinofarira vanga vaviri kana vatatu. Mudagara mafarira muimbi wandofarira inini. Ndoti ndakumutanga mufarira manje nekuda kwokuteerera mararamiro ari kuita ruzhinji rweZimbabwe. Tiri kubatsira vanhu, saka tiri kuona mararamiro ari kuita ruzhinji rweZimbabwe. Kune munhu anogona kubatsira vanhu nekutaura nekuimba. Saka tine muimbi akaita anzi vanomuti saWinza. Ane nhau diki iri pakati yaari kuti taure iri kundifadza chaizvo. Ane nziyo dzake dzinenge dzakusvika kugumi nongoti ku10 ikoko dzandateerera, dzandanzwa kuti aiwa saka ini chekukuru nongotaura kuti anofanira kukomborerwa nevadzimu vake kuti arambe achidzidzisa ruzhinji rweZimbabwe, asadzokere kumashure.
tobva ipapo muimbi mumwe wandinofarira inini ndiJapreza. Japreza chandofarira ndechekuti haana kurasa chivanhu chake, nyangwe achiziva kuti Mwari ariko, saka achikwanisa zvekare. Ukatarisa ndiye muimbi anoonekera zvizhinji, zvinoratidza simba reukuru hwechivanhu, zvinoreva kuti chinyakare chatinorarama, vamwe vachiti traditional pachirungu. Saka ndiye mumwe muimbi ndoenda hangu pandinoguma. Vaimba zviro kuti handivafarire, ndinowandofarira but apa ndiri kungotaurawo ndinofarira nekuda kwezvikonzero zvedzidziso kuvana veZimbabwe. Ndowanza kufarira munhu anoisa dzidziso kuvana veZimbabwe, kuruzhinji rweZimbabwe. Ndisaka pawapinda ndangokufarira nekuti zvimwe zvaunotaura zvinopa dzidziso kuruzhinji rweZimbabwe, ndizvona iyi. Kozoenda muimbi wandinofarira wekugumisira, ndinofarira Matthias Mary, nhau inenge yaMwari. Ndoimba kuti makazhinji hazvirevi kuti baba Samson kana vachibatsira vanhu havasvikewo pekuti vanomboona kuti pane zviri kuitika. Munhu wekuti dzimwe nguva anondibatsirawo, zvekuti nyangwe akauya kuti ndimubatsire ndokwanisa kumubatsira nenzira nekuti ane paanondibatsira, paanoita kuti vadzimu wangu naMwari ndikwanise kuramba ndichitenda kuti zvinombooma, asi Mwari navadzimu hazvo zvakakura asazviti kana uchinge chete uchivakuza. Saka ndivavo, kwozoitawo vamwe handichataura zvangu nekuda kwekuti nguva ndoingandidya. Aiwa, maita basa madzibaba Samson. I think mashoko ekupedzisira ekuti vanhu veZimbabwe, I think vanhu veZimbabwe mandoona ndiri panapa ndakatogara ndakasununguka. Vhidhio richipera ndichambowo zvo matambudziko angu 1-2 tichiona kuti swibidi here nachi. Saka toda kumbonzwa kuti mashoko avo ekupedzisira amunoda kupa vana veZimbabwe ndapi? Mashoko ekupedzisira andoda kupa vana veZimbabwe ndekuti kana uchinge wazvarwa matambudziko, mashoko andiri kupa vana veZimbabwe ndekuti usafunge kuti kupinda muzvinhu zvakaipa zvakafanana nekuti kubata zvinodhaka kuchakubatsira kuti life ichinje. Mangwana makuseni paunongomuka usina kudhaka, unongomuka dambudziko ringoripo chete. Tobva ipapo tobva taenda kurimwe shoko rekupedzisira, handina mashoko akawanda randida kupa ruzhinji rweZimbabwe, nderekuti usaomerwe neupenyu vanobatsira variko, whether ndibaba Samson kana vamwe veruzhinji rweZimbabwe vanobatsira. Tsvaga rubatsiro nguva ichipo. Ipapo Zigwe ndasiya ndine muimbi ane nhau iri kundinakidza chaizvo. Nhau yakafanana nenhau yekuti nemuimbi ariko ari kuimba chaizvo but ndewe chirandakadzi. Akaimba song yekuti kutsamwa kune leba. Right. Vana veZimbabwe ichokwadi kuti kutsamwa kune leba. Munoone ngozi dzimwe dzatiri kuuya tichitutsura vana kuti ende munoripe ngozi dzamakatadzira vabereki vavo. Mana nyangwe mukabata nguo ipi, nyangwe gemenzi ukaripfeka rababa Samson raba rinodhura iri govhu rupfekwa mazone. Nyangwe ukabata runhare mbozha rupi uchienda kuchechi uchinamata Mwari uchibata bhaibheri, kana uine ngozi haiperi varume neizvozvo, inopera nekutoripa. Saka tine ngozi dzimwe dziri kunetsa mudare munomu dzatiri kuuya tichigadzira tichivaudza kuti ende munoripe ngozi nenhau yekutsamwa. Akarova mbama atsamwa, mumwe akatuka amai atsamwa, saka kutsamwa kune leba, asi pfumari. Saka mwana iye anofanira kukomborerwa naMwari nevadzimu. Ndizvozvo. Arikuimba zvakanaka. Ndipapa ndabva ndatotinyasofunga kuti ina yakufunga kuti kutsamwa kune leba mana. Nakutoona kuti hazveshuva kune leba. I think pavhidhio rese vanhu ndofunga vanga vachiona nhamba dzine chibuda paskrini anenge vada kubatai, saka hapasina nidhi kuti mudedzere nhamba dzenyu nekuti tichangodzisa paskrini, but dzitaurei because mbavha dzawanda. Vamwe vanosvika kutongokata vhidhio rekairi obva vasvikonesa nhamba dzavo tanga kuti ndini madzibaba Samson. Mozonzwa kuti madzibaba Samson akabira vanhu mari kuChegutu. Nyaya iyoyoyo ka iri kunetsa. Ipapo munoti magona napo chaizvo. Hatina ruzhinji chairo kunana UK una Dube kuti anofanira kuita kuti ndakasenda mari yakati kuna baba Samson ndozoti tione nhamba hadzisiridzo. Saka nhau iripo ndeyekutaura kuti ndichangoverenga nhamba muchidimbo dzichange dziri mbiri kuti vakapotsa pavanobata pasi ndichaverenga imwe chete yandowanza kushandisa zvakanyanya. Saka nhamba yamadzibaba Samson inoti 078 133 92 68. Inoti 078 133 92 68. 078 133 92 68. Ndagona. I think ukatadzawo pangu
wozotadza yakanyorwa pascreen. Ukaona ukatadza izvozvo mhepo ziva dzakakugara zvishokwadi. Aiwa maita basa.